Muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita masikati anhasi MC wesvondo 1 December 2024 panapa Pambire TV atinokupai nhau dzakasiyana siyana dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Pari zvino tambobuda kuNamibia uko kune nyonga nyonga yesarudzo dzakaitwa musi wa 27 November musadeke maitwa sarudzo mumwedzi wa November nemwedzi wa October. Pasarudzo dzaitwa mumwedzi mumiviri iyo yeye dziri kutaridza kuti sarudzo dzacho hadzina kumwe dzakafamba zvakanaka ku Mozambique pamwe chete nekunyika yeNamibia uko kwava nekutaurika kwakasiyana siyana. Nyika yakakwanisa kuremekedza democracy, yakakwanisa kuremekedza mutemo yenyika yeBotswana. Sezvo bato riri kutonga rakadyiwa harina kuda kuita nharo asi rakatambira zvakabuda musarudzo. Ndonyaya iri pamburi yeZimbabwe, asi panapa tadzoka kuprike farm kune nyaya iri kutaurika iri kutenderera yakonzera kuti hurumende ive nekupapuka ive nekuvhunduka mushure mekunge pabuda mashoko ekuti vamunangagwa vava nemaparallel structures kuprikab farm ndokwava kuitirwa misangano ine chekuita navo zvimwe chete nenyaya yekuti vakanga vakagadzira kana kuti vakavamba bandiko reForever Association Zimbabwe refers rinova rakamanager my elections adarika kazhinji bato rezanupf raitungamirirwa nemauto yeZimbabwe Defense Forces pakuita sarudzo asi mugore radarika mauto haana chaakaita zvese zvakaitwa neForever Association Zimbabwe. Vanova vakapomedzerwa nyaya yekuti vakanga vachiinterfere vachityesedzira vanhu munharaunda dzakatsaukana tsaukana dzenyika. Ndonyaya yatinayo panapa mhuri yeZimbabwe iri maringe navamunangagwa nekuprike famu riri kukwekwe kunova kumusha kwavo kune minda yavo zvakare kwavakambozama kukwikwidza panguva vari vice president vachida kuita member of parliament asi vaingoramba vachidyiwa naBlessing Chebundo munharaunda iyoyoyo. Nasi tiri kutaura nyaya yemusangano wakaitika svondo radarika nemusi weSunday kuprike farm ikokoko apo pakaunganidzwa maindividuals vaimiririra mabandiko ari kutsigira bato rezanupf maaffiliates anosvika ivo 160 akanga akamiririrwa nevanhu vanodarika zana vakanga vakokwa kuburikidza nemukuru anoona nezvekufambiswa kwebasa mubato rezanupf yepolitical komiza vamunyaradzi machacha. Apo pakava nekutaurwa nyaya dzakasiyana siyana dziri maringe nekurima pachishandiswa michina yachizvino zvino pamwe chete nenyaya yekutsigira extension yetemu yavamunangagwa zvinova zvataurwa panapa nhasi nevamwe vanhu vakataura nevatapi navo veStandard newspaper maringe nenyaya yekukokwa kwavakanga vaita. Asi pakukokwa vanonzi vakanga vakokwa vachinzi vari kuuya kuzodzidziswa zviri maringe nekurima asi vanoti vakazoshamisika pamusangano uyo vava kumanikidzwa kutsigira nyaya yekuti vamunangagwa vari kuda kuprolonga vari pachigaro nyaya yeslogan yekuti 2030 vamunangagwa vanenge vachipo inova yakatsviriridza pasati paitwa musangano uyu pakaitika misangano kumasvingo kuchiredzi muHarare nekumashonaland east vese vakatsigira chirongwa chekuti 2030 vamunangagwa vange vari muofisi kusvika mugore ra2030 pamisangano yakaitwa kubva nemusi wechishanu kusvika musi wesvondo pakanga paine kupomedzerana pakanga paine kusawirirana mubato irori pachitaurika nyaya dzekukandirana matombo kuti iwe uri kutsigirangana iwe hausi kufarira izvi iwe uri kuti zvakati pakava nekutukwa kwemawar veterans vanosanganisira General Rugeje
abo vakazvidziva kumasvingo nevechidiki vebatore ZANU-PF nenyaya yavo yekuti vari kumira na Vice President Chiwenga. Zvinova zvataurwa nenhengo dzakanga dziri pamusangano uyu kuti hadzina kufarira nyaya yekuti vakazenge vava kuitiswa slogani, zvavakanga vasina kuudzwa kuti agenda yekuungana kwavo yakanga iri yekutsigira vamunangagwa, nekuti ndo zvakaramba zvichingodzokorodzwa zvisinei nekuti vakanga vanzi inyaya yekuti vadzidziswe kurima pachishandiswa muchina yachizvino zvino. Naizvozvo mamwe maaffiliates ari kutsigira bato rezanu-PF anonzi ari kupokana nenyaya yekuti vamunangagwa vaenderere mberi kana temu yavo yepiri ichinge yapera. Vanotivo vakarwadzikana kana kuti vakava nekubatikana kukuru nemukuru wesangano revendors for ED Meshack Chisvo, uyo akanga akazonzwika achikurudzira nhengo dzakanga dziri pamusangano pagungano iri kuti dzitsigire vamunangagwa kuti vaextend temu. Pakava nekutaurika nyaya yekuti vamunangagwa vaTrump kukunda kwavakaita musarudzo vakakopa kubva kuna President Mnangagwa. Ndonyaya iripo panguva ino. Zvauya panguva ino bato rezanu-PF rinonzi rakaita maresolutions kusanganisira nyaya yekuti 2030 vange vari muofisi. Kumusangano weconference yebato rezanu-PF wakaitwa kuBulawayo mumwedzi waOctober, apo vachinamasa vakazotsinidzira kana kuti kuzivisa vatsigiri vebato rezanu-PF vanga vakaungana kuti hongu maita maresolutions enyu, asi vamunangagwa vakati kana temu yavo ichinge yapera havasi kuzokwanisa kuenderera mberi vachitungamirira bato rezanu-PF, vachaenda kumudyandigere. Asi ndo nyaya dzimwe chete dziri kungoramba dzichidzoka panapa. Mutauriri webato rezanu-PF vaChristopher Mutsvangwa vakati maresolutions akarizovwa nebato rezanu-PF kumusangano uyu zvasarira kune veruzhinji kutsigira kana kusatsigira. Ndiko kusaka muri kuona paine kampeini iri kuitika, paine chinangwa chekuda kuzivisa kana kuti kunzwa veruzhinji kuti vachati kudii kana kuti vachatsigira. Ndonyaya iripo mhuri yeZimbabwe kuti vamunangagwa vari kuramba pamberi peruzhinji kuti havasi kuda kuenderera mberi nekutungamirira nyika yeZimbabwe pamwe chete nebato rezanu-PF, asi vari kuziva zvavari kuita uyezve kuti vari kuudzana nevanhu vavo avo vava kufamba vachiita makampeins munharaunda dzakatsaukana tsaukana dzenyika. Tinotenda nekuva nesu kwamaita panapa pambire TV patakupakurirai nhau dziri kuitika munyika.